Dzakadai tinoramba tichingotenda Mwari nekurumbidza Mwari. E, inguva dzisina kujairika. Unoziva pane purogiramu dzekuti tinoronga kuti muna December tichaita izvi, but purogiramu iri pano ndeyaMwari. Iye ega ndiye anenge achiziva kuti nemusi wakati zuva rakaita serino muchafamba, muchasvika munzvimbo ino nekuti purogiramu ndeyake. Asi mufaro wangu mukuru kuti hatina kumira tega. Ehe, zvandichaita ndoziva kuti vazhinji munovaziva vanhu vari panapa, but tichangoti mumwe neumwe azviintroduce nekutaura mashoko mairi matatu maringe nevana vedu vakarasikirwa. Of course tiri kunoku kuMutata, asi tinotenda kuti mweya yedu zvakare iri kwaChirumhanzi. Tiri kungochema nyama dzinga ndangariro tiri pamwe chete, handiti? Ehe, physically vamwe vanogona vari uko, vamwe vari uko, but pandangariro tiri pamwe chete. Ndichatanga chibva uko kukona kuna Lioness. Ah, zvakaoma mhuri yeZimbabwe. Mwari vanongoramba vari Mwari zvisinei nekurasikirwa kwataita nevana vedu vari vatatu. Nhasi tiri kuno kuUzumba, tauya kuzochema nababa namai Matsiwe kuti aiwa, munguva yakaoma kudai, Satani achizvitutumadza, asi tinoti Satani wanyara nekuti tichiri takangosimba zvisinei nedanho rawakatora. Ndatenda, mhuri yeZimbabwe. Ichokwadi, mhuri yeZimbabwe, kwazwai. Tiri kuchema. Ini ndoitwa Nyanduri Snake, ndini ndakanyora bhuku ronzi "Mhosva Ndeyani Shamunyoro Tiregei Tisasane", nerimwe rinonzi "Muridzi Wenyaya Ndiani". Nhasi ndiri kubvunza kuti muridzi wenyaya ndiani? Tiri kuchema mwana tarasikirwa. Lioness, mama Maindemera, tiri kuchema mwana tarasikirwa nekuda kwevanhu. Mwari, tinoti tinyaradzei, tipei kukanganwa nekukasika, tirongera mangwana. Asi tiri kumashure, inzira yedu tese kuno kuPfungwe. Mwana uyu ndichief ino inonzi Chunze village, iri Chunze one ward. Sekuru wake wainzi Headman Chunze, saka tarasikirwa naheadman. Tiri kuchema, tarasikirwa naleader wedu, tungamiri Headman Chunze, nhasi atisina. Maita basa. Ah, ndokwazai mose mhuri yeZimbabwe muzita raJesu. Tiri pachiitiko chisina kujairika. Ah, chokwadi takabatikana uye tichiri mukubatikana, asi sevanhu tine patinotangira kubatikana togumira, nekutiwo Mwari vakatipa miganho iyoyo kuti pane patinotangirawo togumira. So tikungozvisiya zvese mumaoko aMwari. Pauro anozonyora kuna vaKorinda achiti, "Ko iwe rufu, rumborera rwako rumbori papi?" Haleluya. Obva aenderera mberi achibva ataura kuti, "Aiwa, takakukunda shamwari, nekuti Kristu Jesu wakafa akamuka." Nokudaro wese akagamuchira Jesu Kristu anofa panyama. Shoko robva rati zvakare kurara kuzorora. Haleluya. Takamirira kuurira kwehwamanda, asi tiri kungoti Mwari tinyaradzei seZimbabwe. Nyaradzai mhuri mbiri idzi, vari kwaChirumhanzu basa richibatwa, isusu tiri kunoko basa richibatwa. Mweya yevana vatatu ava izorore murugare. Zimbabwe, we are not like this. This is not us, this is not us at Amen. all. So Amen. tikungoramba tichingonamata kuna Mwari kuti tidzoreredzei pamakatitangira, pamaka zvamakaita imimi, zvamakasika matiri, mweya wamakaisa matiri. Mwari, tiri kuchema kwamuri, tidzoreredzei mweya wekunzwirana, mweya wekuchengetana, mweya wekuchengeterana zvakare, nekuti mwana wemumwe mwana wangu. Thank you so much. Amen. Pamusoro iyi mhuri yeZimbabwe, ini ndinoitwa Debina Mangwiro, ndini mutyairi webhazi rekuNyaradzo akauya akatakura hama neshamwari dzakauya kuzochema pamwe chete nemhuri. Zvinorwadza, zvinosuwisa ruzhinji rweZimbabwe. Kana ini ndakabatikana zvikuru ndichinzwa nyaya dzakadai. Tese takabara, hama dzangu. Ngatiitei mwoyo wekubereka, ngatichengetedzei vana. Ndichiona mwana umwe ndinoona semwana wangu, chawira kumwana mumwe ndinoona sechawira kumwana wangu. Zvinhu zvinobata. Ndakangobatikanawo ndikati sasahwira mukuru, regai tinotsigira. Tinoziva kuti pose panoitika zvinhu hapashayikwe sahwira. Nyaradzo sahwira mukuru aripo pakubatsira vanoshupika, vanochema, vanowana vasina mari, munhu wese. Ngativei tina sahwira wedu mukuru panguva dzekuchema, panguva dzekufara, events iripo. Saka tinongoisa zvese mukati mezita raJesu kuti ndiye. Mutangi wezvinhu zvose uyezve ndiye mupedzi wazvo. Muzita renyu nekusingaperi. Amen. Amen. Aiwa, tinoda kutenda Mwari. Ndofunga mangonzwawo mashoko makukutu. Handina kutumwa, ndoda kundikudzei, handina kutumwa. Ndati ndidzokorodza, handina kutumwa, handisi brand ambassador, handidi, but chinhu chakanaka kuti unge une kapolisiwo kako kechi kenyaradzo. Zvazvakanakira ndezvekudaiwo, ndati ndidzokorodza, handina kudii, angosei ndi havasi mumiriri wenyaradzo. Ndaisa disclaimer ipapo, asi ndiri kungotaurawo kuti ukangooneka polisiwo kako panguva dzakadaiwo, zvakanakira kuti unoona vanomira newe, handiti? Sekutaura kwaita kuti ndo vatyaira bhazi kusvika panapa, bhazi racho riripo zveshuwa, takamaona mabhazi enyaradzo. Motikari yauya nemwana wedu, yakatakura mwana wedu, inosvika kwese yauya, handiti? So zvakangonakawo kutiwo handizo angu kuti imari, but unongonobvunzawo kuti zvakamira sei, zvinobhadharwa sei. Ini handizoti zvinofamba sei, sezvandataura kuti handisi mumiriri, but zvakangonaka kuti kana nguva dzakaita sedzino dzasvika, unoonawo vanodii, vanomira newe, unowanawo vanokuperekedza vachichema newe. Chandinodira Nyaradzo, I remember ndo yakatibatsira zvakare kuchengetedza mubereki wangu. Vanhu vanonzwisisa kwedu kwataibva kwakusingakwane kusvika bhazi, handiti? Kwakusingagone kusvika bhazi, kwakusingagone kusvika bhazi, but vane patience dzekuti vakatozi takavazivisa kuti onai patoda kuenda, vakati aiwa, isi toda kunosvika nemi pamusha. Vakatitendera kuti aiwa, chivhurai rodhi tisvike pachi pamusha. Ndo patience dzine hama dzenyaradzo. Saka mukanzwa vachiti ndisaura mukuru, hatisi kutaura nekuda kwekuti tabhadhagwa, aiwa, angosei ndi handina kubhadhagwa, ndandirambe ndichidzokorodza, asi ndiri zvinhu zvatiri kuona. Handiti vauya panapa kuzochema vana? Tinavo. Fungai kuti maconditions epanorarwa kana tauya kuzodi kuzochema haasi friendly, haasi favorable, but vanozvipira kuti aiwa, tichamira nehama dzakadai. Mwari wekudenga, hama dzangu, vakuitire zvakanaka. Ndoiziva kuti imi watiri kutoona ndimi the face of Nyaradzo. May the good Lord bless you. Murambe muchimira nesu pamatambudziko. Iwe uchitsvaga kasawira anomira newe panguva dzakadai, Mwari wekudenga ukuitira zvakanaka. Upenyu hunoda kurongeka, handiti? Kumwe kurongeka kwacho ndokwekunotsvaga wana Nyaradzo kuti zvinofamba sei. Aiwa, zita rangu ndaangosei, ndati ndingotaurawo sechanzvadzi chamai, handiti? Much love. Mira ipapo. Mira ipapo. Amba wakamira ipapo. Uri mwene number 2. Number 2. Number 2. Ndakuda kutopedza izvozvo. Number 2. Uripo here? Tinamate newe kuti Mwari akuitire zvakanaka. Life is going to change yemukomana kana achirevesa. Jesu akapinda mumwoyo, anobvanyangura zvekwaSatani zvese, omubereka patsva, ova mwana waMwari, ova neumambo hwaMwari hunotonga upenyu hwake. Shamwari, toda kutumira zvimwe zvinhu zvinoitwa naMwari hazvinzwisisiki. Izvozvo izvi, pane umwe arimo ari kunyara. Bhaibheri rinoti iye achandinyara pamberi pavanhu, ini ndichamunyarawo. Munoziva kuti pane zuva rekupedzisira. Iroro zuva iroro harinei nekuti wakaita sei, zvekuti wanga ine mari yako, wanga ine chinyi, wanga ine bhenzi yako waifamba nayo, hazvisi mabhenzi, zviri kuti wakagadzirira here. Ehe, mukoma, maita chinhu chakanaka. Toda kuti munatse kumira zvakanaka, musimudze maoko enyu ari maviri muchirevesa nekuda kwevhangeri ratataura pano. Iro rivhangeri richakuponesa, rinokushandura. Bhaibheri, soko raMwari rinoti munhu anotenda nemwoyo opupura nemuromo wake kuti Jesu mwanakomana waMwari, kana aita saizvozvo achaponeswa. Saka mukapupura nemuromo wenyu nekutenda nemwoyo wenyu, muchaponeswa zuva ranhasi. Imi muchaita mbeu isati yakambooneka kurudzi kwenyu kana mukaita serious. Saka ndoda kuti muchisimudza maoko, muteere mumashure mangu, muteure masoko aya munamato wenyu. Tai kuti, Ishe Jesu. Ishe Jesu, ndinouya kwamuri ndinouya kwamuri zuva ranhasi. Zuva ranhasi. Ndinotenda kuti ndiri mutadzi. Ndinotenda ndiri mutadzi. Asi ndiregerere zvivi Asi zvangu. ndiregerereiwo. Kubva nhasi Kubva nhasi mundiite mwana wenyu. mundiite mwana wenyu. Ishe Jesu, Ishe Jesu, ndinotenda ndinotenda kuti makauya panyika makauya panyika mukafa mukafa mukavigwa mukavigwa mukamuka nezuva retatu mukamuka nezuva retatu uye muchiri mupenyu. ende muchiri mupenyu. Ishe Jesu, Ishe Jesu, Ishe Jesu, Ishe Jesu, ndazarura mwoyo wangu. ndazarura my open my heart, open my heart. Pindai mukati memwoyo wangu. Pindai mukati memwoyo. Muite Ishe, Ishe Jesu, muite Ishe muite Ishe namambo namambo weupenyu hwangu. muupenyu hwangu. Kubva nhasi Kubva nhasi ndikuteverei. ndikuteverei. Ndinokutenda Ishe Jesu Ndinokutenda Ishe Jesu nekundigamuchidza nekundigamuchidza mbeu iyi mbeu iyi yeruponeso yeruponeso muzita raJesu, muzita renyu. muzita raJesu, Ore muzita raJesu. muzita raJesu. Muzita raJesu. Amen. Amen. Chiramba makasimudza ndinamati. Mwari wedu wakanaka, wakarurama muzita raJesu. Bhaibheri soko raMwari rinoti vatumwa vanopembera kudenga kana munhu mumwe chete akapa upenyu hwake kwamuri. Tinotenda Mwari wedu wakanaka. Aha, uyu mumwe chete auya kwamuri.